Because ndakazonzwa futi dzedu dzakuti ndizva ndatanga kuchinzwa manje amadhikazi manje akuchichema. I'm talking nemabattles akandirwadza. Mamadhikazi kuchema. Nguva diki takatanga kuona 1-1 vachisvika maComrades. 1-1. Yeah, people takaita loss. Yeah, takaita a loss. Ndo pamwe pakaitsa kuti pandakazopo nyaya kumubhiga Charles Gumbo. Yeah. Charles Gumbo anga ari medic kaipo. Because akatirapira vakomana. Zvimwe zvachizoti nanhasi tine ma-question marks. Yeah. Achirapa musango imuno vachipona. Tine one comrade handisaziva kuti akazoenda nekuti comrade because takazomudzosera kuMozambique. Wozati akabvarwa ichi achifika apa pachibuda ropa kuti vharu akasvika asipa bhesi akadaro akanodonhera bhesi akatorwa naGumbo akamusona kumusona zvese zvikubatanidza izvi comrade yedu akaita akararama mupei tikazotumaisa kuMozambique. Murume akaoma yapera then takopa zvedu takupinda tiri mumachiri tinoti kunobeside kuberejena nanachasi then kunokotaiti kuchina pakati apa pana pana Shokoni then kuzoita kunotaiti kunokutoenda kurodhi inonoganwa chivi kugumirwa kwachiyungu kushurungu inobva masvingo ichienda kuShavani ndokaipepetera mugano detachment yangu. It was very big. By then yaiva haikokuya kunobata kwaGororo Ngundu yaka yakatozodimburwa papa manje chipaizonzi Gororo kwamupapa kwavharwa because mupapa yakazosvika pakuti vanhu vakuvaswa ma-AP manje zvoti comrade could not survive. Saka maComrades anga ariko akazokwidzwa kunokuya kunokwana chivi kunoko ndokuzotora Gororo. Saka vakaziva kuti paGororo kwanga kwayatove sort of detachment imwe nemadetachment commanders akabva kupi kwana chivi ava uchisvika nemuberejena isusu kwabva tazokutorawo kuchipira kumusoro kusvika kupi kusvika kumusoro. Saka takumusoro kuno battles kuti kana battles because it was almost a daily bread. Yeah. Hondo yangoyozoti every day inotove gondo hainga isikashayiki mukangwetiwo 1 week makazorora. Yes. Asi mazuva mazhinji yairi hondo. Pane yakazobotinakidzawo because pane dzimwe dzamainakidzwa kuti apa tarova honda tatanana yaSarafat Jaji Joshi asisi jaji mina musoro Joshi ingati atese mudetachment medu takanorova camp Chibi camp vakapa kutenda ipapo vakapa kutenda. The commander of the Rhodesian force takazoraidzwa preparation povu vachinongedza kuti you must be vigilant. Apapo takarova nemarikweresi rifle aya akanga atareinforcana tatora taunganidzana zvinhu zvose tikati atiroveka kamba. The reason why takakarova takati isusu information yakauya nepovu kuti maComrades RAR yauya yaungana pachief office vari kutomacha masikatana ende vari kutaura kuti tinoda kutsvaira magandanga ese machivi mangwana tikuvatsvaira mangwana magandanga ese pane operation toda kurova gwedzi to gwedzi kuti azvinhu izvozvo ndopata vakangorongawo emergency maniracho vari kwakati uyai nepfuti hombe yakati uyai nepfuti hombe yakati uyai nepfuti hombe dzakati batauya
ndandinezi mswacho ndawanza takula yeke kupeta kai pistol yangu but mswacho ndakandine M90 ballistic missile and kushandisa ipapo takaenda pachipi papete takariko kedu tikakwirana what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe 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 manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Takasvika panoni paroda pasina atidzo problem funga yakaita these people ka maprovaya vakafunga kuti mabozi vanga vakawandisa kunzi watatata mupune information ipofu kuti vauya masvimbo barracks yauya saka vakanga vachifara vachimwa vachidini saka vanga vanombofunga kuti pane gandanga ringasvike padhuze napo ipapo saka takasvika very close right information yedu tukamira tatanga kuramura foko chatanga kuti patatanga kuti tasati vakabva vabuda one vakabuda mubaraki apataitoona kuti uyu achibuda mubaraki nofunga daonorasa mvura saka mhino kumure ndakaita mistake ndobvariri pfuti ati keche simbi yepfuti ikarira munhu anotoenzwa inorovesana kuti simbi yairi anofanana nedzimwe simbi saka akabva zvinzwa tobva dzoka chimhanya pakangodzoka imhanya tikati fire rekoeresa raifoni kaitanga pakachemwa aiwa pakachemwa pakachemwa airohwa iyoyo takarova machemwa takanyatsokuziva kuti bcause patakabva kuti kadzoka retreat yedu takudzokera muzoni hatomboenda kukemba kurefu stereki hakuna kana akateera for vine system varumwe kuti mukarova vanotevera unoti vaenda nekupi ati papa hapana akatevera havana kutevera yese haa zvokuti takauraya vakati vakatauraona vakunyepa because it was very rare munhu kana ungori muhondo chaiyedu yai isu yaive gerofe gerofe unorova retreat before the air force isati yauya nditi ndeyave strategy yacho mukarova make sure kuti mabva panzvimbo very fast air force isati yashedzwa nditi saka zvekuti munhu anonyepa kuti ndakakaka mendo kana pali vashoma kuti marova betro mozonota kuti ndakatakauraya vanhu 10 akashoma mwai waverenga sei unoona kuti ukarova unofanira kuretreat anditi saka ipapo takarova isu tikasukwa retreat yakasimba ende tikabudira tikadzoka taisi hapana kakuwara saka itaura kuti that petro zvimwe zvinondifadza izvozvokuti newspaper rakataura newspaper rakataura then tiri area yetaiti pataiti kwatati takavarasha then tata muna 79 pamwe pakatinakidza zvakare takamukirwa kuseni takadzenzwa motikari uzisaidri kakokwana takavarasha koko kwainge netumupani tokuti kana yanguva ichiriwa kunenge kusina kana shizha apo unototsvaga kukumbira masaka kuwanda zuva
saka tumpani twatokapfumvutira makomazo achiwayo dzakauya mota nezvakusese titi kubva kwaita izvo zvedu zvevadzimi zvino kwaita mhute chipangu noedza kwaita zimhute riri serious yapakaita mhute baba takatoti tinzwe imbwa vauya makomana edu aiva anokwana muchibawa saka chivakudza na muchiva nacho kuti vakudza vasvika neinformation vanhu vaiva vatouya vatuya apo ambushi munda ikoku hapana ari kuona mumwe it's very difficult kutsvaga munhu usikazivi kuti ari papi musango ozi vakasvika vanhu vakasvika kunonzi kusvika mumabharel ipapo takarakasha vanhu takarakasha yakurakasha hakuna zvekutamba takarakasha tikabva ipapo unga takapinda mabetrosi that day alone satabuda muradius iyoyo apa takarakasha zvokuti ukuku funga nenyaya yecommunication vakanga vakutaurwa nzi kunoku vanhu vapera tati chibvapo chimhanya kudai so takuretreata takanosvika kuti kanopinda maambushi yavo but then the ambush yetu my surprise hapana kana wana wakapfuura vaitotya in fact vaitohwanda kuti vasatooneke ndo zvandakaona unga musiwo takapindana navo more than 4 times same day vakuseni betrohondo yakazozopinda zuva rakunonoka kumafoni tichingotenderedzana imomo machinzi vangu vadeploywa zveshuwa but chatakazofanira ndechekuti takawina but betro takawina after that teiga kamutaura kuti chivi yakazoguma liberated zone 79 it was a liberated zone zvokuti kana tafunga hondo taenda kunoti ambush ambusha kunoti but ivo kuti vauye vamusachapindiki panhu pekuti kana uri machimeme especially kana uri mataiti muchina makuru ndege dzikasimuka kana ivhidi uri mana takawarasha ndege dzikasimuka pa4 maira munoshavani vari paive nebhaselines pa4 maira papai ndokwaitika nairi holiday kavanhu vaibva kuSouth Africa vaiuya kuzogara ipapo reinforce vachizopinda mumazoni mero waitoona kuti tikudai so ndege idzo dzatoda kuti dzakusimuka dzakuya but yautaura dzasachauya machini kuzoshedzerwa kwese kuzoenda kuceasefire kako mapetrols edanga mashoma very few petrols neimwe yandandakanganwa imwe inoti rwadze munguva yehondo kuti kana nanhasi ndikaifunga inondidederesa pane zvakaitika zvekuti pakauya reinforcement yatatatummirwa about 45 saka wakapinda kubva mumozambique zvakanakanaka wakabudirira wakapinda ndobva wapinda mumberengwa vapinda mumberengwa saka vakasangana nepoison uzakomoda ibva mumozambique hembe panenge pasina dzekupfeka papasina uchipindapo ibva watanga kusangana nemasaga emajini makomrades majini manyowani masting edata edaya manyowani makomrades vabva vangopfeka pfeka vachibva vauya seni sitatomirira kuti reinforcement yangu iri kuya saka vangoti vachingoya mukarunde vachibva kumberengwa kubva mamazviwa tikayambuka njanje upinda mamazviwa ubva wayambuka runde ubva watova machivi takazombonzwa kumasikati shefu makomedzi apera kuno chii kanzi makomedzi manyai makomedzi apera kuno
chichaitika meno zviri kungoitika urungoti ukabata pfuti angobata pfuti yemumwe iyabva atotanga kutopupa furu akutofa angobata pfuti yemumwe kana ukada unobata mumwe anobva angopupa furu akutofa chirudziko ichocho tatsina kubadeni tasina kuziva kuti ipoison tazomhanya pabhedhi kusvika saka pana akazoti wangangonausira zvemushoti imi zvavo zvinoitika pakapa chiregai kubata vanhu avo kuti mukuona musavabati titange tatsvaga dokta chirembo anotibetsera akazobva paberejena mishini ndokuzoita matesti avo pahembe dzangu akapfeka dzikaiswa mvura kwabva yatena blue zvikanzi hembe dzinenge dzine poison. Saka vakafunga kuti munhu akabata pfuti yemumwe kurubva wafira yeti uyaibata vange wakapfekawo hembe idzo futi. Saka vangoti munhu ada kubata munhu wadiki yakuti afizuka uya ipapo vakada kudaisiwa afizuka ipapo ndo vakatisa loss vakatisa loss nechemical warfare wakati kwadza ipapo asi havana vauzobudira zvinoenda mberi because takabva tazoziva kuti chii dzinogona kuswa poison but ipapo tikataziva vakandotivhiringidza but zviri zvemuhondo battle aiwa kugaza kwaipisa aipisa kwese kuna namberemba yakugwaisa ikaitaurwa zvehondo yesi kwese kunotaurwa nzi hakuna kunonzi mano aioparita kuna natete vanoti vati tete ndo yaipisa mamoto manika rendi ndo yaipisa isusu ogaza totaura kuti gaza yaipisa because disadvantage yatatinai pagaza yanga iri kuti reinforcement yedu tikati arovana chaibo yaibva from South Africa tinenge dzaisimba from South Africa dzouya saka kwaipisa but we survived makazvakadaro zvakadaro saka takazoto after ceasefire takuenda kuceasefire ndoma ndakanga ndakapotsonda ndazobatwawo zvangu ipapo that was my first time kupinda mukitchen because kitchen because kwedu kugaza kwangu nemutemo wakasiyana kugaza kuna comrade aibvumira kumhoresana maoko neprofu hakuna kugaza hakuna comrade aibvumira kupinda mumba hakuna zvaitoera mudzimai kuera kuti izvo zvazviko taitotawo bati kudai zvanokufanira kuti ukaita ukasangana nemusikana waingoziva kuti tikaita betro hauko saka miko dzevadzima kuku dzakasimba saka takazotora kudatora musisifaya vakapotsa ndaenda wangu akazotorwa ndakatoti asisifaya yatoshedzerwa infact kwazota ceasefire tikaenda panakaugamusha kwakunamibia tatosvika mukatatoata tatopinda mukitchen azvoti ceasefire takutotamba takazobonza kamwana kachika kachipinda kachiti varungu vanhu vavo vakatiridzira pfuti vari papa almost ma70 meters vakatiridza but tiri takabuda seika tinganyepa hatimbozivi takabuda sei handitombozivi takabuda sei pakutoba katarasi kafulani papa akabuda ripo but it was so close. That was my bed was my door the last battle. I mean, not you, but my shades was ceasefire. What happened to it? But the guys are effective. Yeah, I wrote about it. So as I put it back, but I was saying, I'm not going to do it. kitchen, my metal is
Ameenda nijikije. Yanga isiswa tata kutofara zviri COVID yedu. Tata utopindawo zautopindawo musha. Tata utota kutobvumirwa kupinda musha honde yadini. Honde yapera zvi. Auda honde yapera. Tato morisana nepofu dzitato kwasana. Saka tingati ndanzwa mabhattles amataura akakurwadzai makaona. Yamunoti besides yo ceasefire yamuti apaka ndopana dai ndakafira ndisina kuzomboenda kana kumwe kweso ndeipi betro ndikadai ndakafira ndisina kuzomboenda kumwe kweso ibetro remuchasiya zvakaitika mubetro remuchasiya ndezvekuti isu hatina kuziva kuti papa ine OP handimuvaziva nditi maOP observation point yakakwira mugomo zvavarume saka taita kabisa mupadhuze nekukako wakanoti chasiya tende tori zvekupapa pabhesi ipapo saka kuseni chingomuka anoziva kana uri command post inenge iri pakatika makombe dzakadhivakadaisa vana chimbwito vakauya nemvura dzavo as usual vakati isina mvura pamakomedzi mvura ipamakomedzi mvura ida aitogesa kumeso ine sipo kumeso nesipo kumeso ndikona wala helicopter kana ichiuya mumakomo hauinzwe nezisa tonzwa helicopter kana ichiuya iri mumakomo hauinzwe ichiuya yakawanda kudai iri pasi mumakomo kudai hauinzwe kana takazokanga yakudonedza ngati gasi pumbo rekutanga rekupa signal yekuti varapa tangoti chikiti ndine sipo kumeso kuti ndakatoisawo angona kuti yahondoka imakomuredzi futi utanga kudzora mahelicopter uya saka time yese taida rezvizvi vanga vatodeployana kudhara vamwe vanga vatodeploya madhakota achibva auya ndobva amwaya kwavaiziva kuti tokwanisa kutiza nako ndinoona titoona kuti avo vari kumwaiwa zveshuwa vari kudonhedzwa kuita kumwaiwa munda vachidonhedzwa futi dzarira futi takadzorera takadzorerawo hapana mwaza vanhu vakudzorera kwemunhu uchirwisana nevanhu vanendege ka unenge kuri kudzorera kwokuda kutsvaga kuti ndingabude nekupi nditika so ini ndakada kutizira kukune kuti ndiende mugomo ndikanzwa dzarira futi nekumberi pamberi pangu hameno zvakaitikwa ipapo ndichibva ndakurora ndinge kukwidza mugomo saka pakangoita chidombo chachikadai pasaba pano pakaenda kunge kakanga akirakaisibwa kevi chachangopinda mukati kudaiso anakuti ndandimumira ndiri panapa ndikana machifamba helicopter iya bhozi helicopter dzaitotenderera ipapo anangopinda paipai the next thing chandakaita ngati ndandiri mabhuku mareports bhegi rangu remareports ndikati manje pekisi ndikatotorwa ndizotengesa vamwe wese nekune mani taizoziva ndisikuateterachirira zvinhu zviri papi nepapi nepapi ndiva ndati beta ndicherere kabhegi kangu ipapo fukuna ndafushira kabhegi kangu ndikafushira tsvaka pfuti kangu ndavhura ndakarara ndakadai apa ndikutonzwa kuti vanhu vari kutaura kati the first one ari kutanga kusvika apa ndotoziva kuti ini ndaidoziva kuti ndatona rapachisina ndatoenda ini either I was going to be captured or I don't declare. But those advice on the full post under sacrifice of the to chiriza. Mira papi walikuya. Saka wanga mira sebuku. Ndaito waona. Pana ngari pamusoro pedombo panandisi. Ndrukuri zimaza aitonzi luku ndositanaga nakashedza ndakatonza aitoshedza. Ikanzi luku wabona here. Zvikanzi handisi kumuona but ari pano. Ndopakatanga kutendera helicopter manje. Ndati ready yasiyo. Kanzi handisi kumuona but ari pano.
ozara uchinza kuti uri kuchinza kufema kumunhu so ari pamusoro pako so pana pandakepchwa ndakutoenda ndakufa asi ndakangobva safety pin yangu ndakangomira chete ndangota step yekuti andiona pane vari kuvawo ndakutoridza futi amene mudzimai yangu tiri kusaridze because at one stage pangu apa pacho taifanira kundiridze ndishuwa vari 3 vandaiona pa navo ndaivadonhedza vanga asina to but mudzimai wangu yakakuti usaridze ndakangomira ndakadaro vari kungobvunza nawamuonera hatisi kumuona mamuonera hatisi kumuona koza chakatanga kuuya injiva ndasvika ndobva mara pachimuti chachiri padhuze neni yakura iri kuti rapape ndakaona nemazisamso reitika ndakangona mara akadaro akakuti zii helikopta iri kutenderera paradius ipapo zvikutoradza kuti vanodomobira kuti vatore the next thing ndakanzwa mhepo yakabva nemugomo yaityisa and gesi chachiri chaive chapunga yakapfura sopfura chandakatanga kuona vangu vari kuti mapuruvhi yakudzoka mashure vadzokera mashure ndikaona ndege yakukudza radius yakutokudza radius kubva pandiri yakutokudza radius ava vakutodzokera mashure uye handichamunzwa papo ndiye flight ndobva ndakuradzira handina kumuka ndokubva ndarara handisi kuziva ndakarara sei ndakabva ndangorara unga ndakazomukawo mausiku hamenodzaabaegzaga uma 12 eroma 1 ndobva ndakazofamba vaipapo ndiyapera famba kuyambuka kakuwakai ndokuchifamba kuenda panext village yakaiko svika ndotati mamboona makomrades ere svikanzi hatina famba kuenda pane imwe misha mamboona makomrades tavaona vasvika vachibva kwamabva kuhondo yavayaitikawo asi vataura kuti makepchwa ndozvavatiudza saka hatikwanisi kukutaura kuti vari kupi vatori pabhesi ipapo saka hatikwanisi kutaura kuti vaenda kupi bcause vatiudza kuti ko chef vakepchwa vaenda bcause vaifanira kukumudza kutaura kana paine mumwe anenge akepchwa mukaona maifanira kukumudza kutaurira kuti mukasataurira navanhu mangwana anouya ine varungu mofunga kuti ndikomrade wedu uya semazuva ese saka maisipazisadisaster saka vatotaura kuti akamchef vakepchwa vaenda ndikati handina kukepchwa ndiripo ndini aimopa pamwe ndine varungu masakati handina varungu futi torai apo veitaitrasta torai futi munovapa mota kuti ndiri panapa handina kufa futi rivaenda nayo angwadikiti vangauzadzoka vafaya makoadini neslogans idzi dzataita kuti zivane kuti ndokuzosvika ndobvatizojoina navanhu ndokwenda andati petro ndaifuna kuenda kafero kana ripakishe ndiri naniro iro ndaifuna kufero namaxman chimwe chikwata vakafamba sei makaramba muri mese kusarangoimwa mazotaura amenya makanga minayo maxman zvakaitika maxman vachipedza training handiti ndati ndakatorwa ndikauya kutraining yepolitical training kuchimoyo kana maxman ndaakuziita zvekunzwa iye vanonzi vakanga vadiploya pachina nekuinyanga ndokunzwa kwandakazoita wakunzwa izvi ndakatozozvinzwa ndaakugaza nemumwe komwe ndakazobhuya ikoko achiti iye kwakarota kuti noma shamari takayadiploya kugaza nepoma wako anga atopromotwa atove shefu weko but takati tichipinda meinyanga tichangoti pindei kwazi iya kuti takaita hondo takaitwa ambush hondo yanga yakasimba yakatora wakawanda isu takazopona kudzoka
tikayambukira kudzokera Mozambique. Patakazora Mozambique, patakazoita gathering point yeMozambique, kumauko hatina kuzomuona from there. Saka kufungidzira kwangu kuti ndo panofanira kunge akasara ipapo, kosi hatina kuzoona nazve kusvikana nhasi. But of course kurota ndaingota ndichimurota, asi ndaingorota iri nzvimbo yekunyanga iyo, but kuti tichiti papi chaipo chaipo kundoti ndaingorota pasi pezimuti hombe, zimuti rakakura ndipo ndaimundota. But utizoti ine nyanga makuru akaita wee, saka ndoparadzana pandakaitoone mukoma wangu ikoko Maximilian ikoko, ndokusara pakaita uko. Fungidzira kuti ndokwaari kwakasarira. Chimwe chikwata ichi makaenda muri 13. Ya, takaenda tiri 13. One wokutanga akatanga kuti watichimunyatsa kuziva kuti akaita sei. Akangoti tati gare gare ikoko, tisati zo takapindwa nei, atodhipleva akuda kutouyawo kuno kufunda, ndobva atiza makomrades mamwe. Ndobva anojoina varungu. Baba wake anga ari mudei. Okay. Ndobva anojoina varungu. Saka handizozivi kuti paakazonojoina varungu akazobuda mushe mushe here, because handina kuzomuonawo futi tadzokawo futi tapedzawo kumusha, handina kuzombomuonawo isu takazofamba sei handizivi kusvikana nhasi. Vamwe ava vazhinji, vamwe ava wani angari kogasa two autaura ndichimunyatsa kurememba kuti vakazofamba sei vakabuda vari kuvaribei, because vakadhiplewa wandizozivi kuti chii chakanoitikawo. Two ndavisikana maimbonzo mafirst pilots akatanga kuti mapilot ekutanga muAir Force ainzi anajana ranga Jack Ranga is one of them. Taikitisa mumwe wacho ndi anonzi Jaricha, Air Commodore Jaricha mupenyu, asi unfortunately Ranga akatozoshaikawo zvake patatu wakuno munyika muno, asi Jaricha ariko is alive. Akatozoshaikwa akita muno muzetene yake muno, but kuondo takabuda tese zvakanaka. I think pabhuku redu vazhinji vacho takadzoka. Kwakazenge kwakutongoshaika uko kushaika vachiita muno munyika munomu, asi vazhinji vedu takadzoka. Takadzoka. Kwese kwamakaopereta uko nyaya dzevatengesi makambosangana here nedambudziko iroro zvemunhu akakutengesai, ngave mujipa, chimbwido kana povu? Kwaiva kudya kwemazuva akawanda. Undonovatengesa hazvisiyani, undonovatengesa hazvo asingasiyani, ndozvaitogara zvitoriko. Vaitove vatoriko vazhinji. Mabattles mamwe mazhinji masurprise attack mamwe mazhinji aiitika, mamwe aive kutengeswa, Patana ndozvinyatsonangara kuti takatengeswa navaningi. I wouldn't want to say that. Most tamunyika iri independent. But pane rimwe rakaitika pachibelejena zichikukabesa vakaimambo kubesaka saka ipapo kwatependi takabesa bagi abesika ukainge kari pasuit of parware, saka takanobesa kumanheru zvakanaka. Kuseni kwaedza
life was situation is normal. But Papa is who is what do my uncle got do my mind score OP momo. Kana kuti Jehova chaisenza. Kwakaedza zvakanaka. Kwaedza kwaita muti. Saka ndo pakati kwadza kubva ta relax. Kwaita muti. Vana chimbwido vakutonza mvura dzekugeza meso kunoona kukonga vakunza mvura up and down vakupinda muchimba muchikicheni chavaibikira vachipinda up and down vakugadzira breakfast. Takangonzwa kandege kake kafamba kake kachirei kake kakakuti ndege kake kunge zvineiwo kachingodaro so muteyo bhayakoti wa bhayapera apa chirimo angatoti kwachiri kwanga usina kafu apa chirimo midda yasi yakatendedza chikombo ichocho yakarimwa kwakarimwa zvechirimo ndasara pachena aiwa pfuti dzakarira kanhu kai kanotakura mabhombu 3 kai kanotakura only 3 bombs kakati kadira mukwende 3 munda asi akana kunonga munhu vakazi kushaika tu makomrades but losi yedu kwayakaenda manje kwakanyanya kunde kunana chimbwido zvakaita na chimbwido vakati hondo yatanga kuti pom vakamhanya vanopinda mukicheni zvinhu zvacho zvofanira kupinda mabook of history yenyika yehondo vabva vanozara mukicheni. The next thing vana ivavo vese vakaurayirwa mukicheni vakapisirwa imomo vakaurayirwa mukicheni. Kana uri kunzwa history vanoinzwa vachina veziva kuti vanga isina kumira musha vakaurayirwa mukicheni imomo. Saka zvapera zvehondo izvi information yakati vakatipa kuti pakati munga paita mutengesi apa pakati paarea ipapo paita mutengesi apa ndopatamuendera mutengesi usechi chinhu chatakakwanisa kuona zvoshuwa takaona magaba emabhifi bhifi unaona kupi muno muhondo munomuda chikafu chevarungu ichi saka uri kuchiona sei tasitsvaga zviitona zvinhu zvatongona ipopo zviri uniki zvaichiwepopopo zvausa zvisizi zvimabhiskets. Saka patakatanga kuchirova vanhu madzimai vanotaura bvunzaiwo baba mangwana vevanhu vakaperapo zvakafamba sei bvunzaiwo baba tozati zvishamudharendeangamutengesa tatora munhu andinai taenda naye mumunda imomo tapinda naye mumunda tati vakomredzi vangu vari very good at that I was very good at that. Discipline amunhu. Yeah, discipline amunhu. Wasting time man. Munhu vanhu vauraisa ikona vakawanda. Hapana chikuti pano negotiation. You must follow suit. Kozaba pakarohwa soka neshamhu mumusoro chidada so. Panapa pakati karonda panapa ndatoona ropa tichierera so kesoda mutamba nenguva vakomrezi as the detachment piece anoza detachment piece basa rake ndezvekudzoredza nokugadzirisa politics nokugadzirisa zvinhu zvinosanyanya kuenda mberi stereki wasn't into killing no comrade ati titori timuurayi apopo nezvazvaitika papasina iwopoza kuti munhu ngaurayiwe kabva agadze ipapo
mashura aiva munhu muda akitauri mutsandati anditaure mazita because vamwe vane mhuri dzavo dziri muno anditika ozoya kutaura ondimba ndikazofamba sembaba haana kuzofaka mudalai for information ita zvakaitika ipapo LMG yakakokwa baba ikarova munhu pano kudai kuti chipero achiti si chiona munhu akadai rova LMG bandrete kudai sekuona munhu si ari parikufema kutaura munafika and they said takata mundu urai mundu urai ndodatanga kuti hano aumana zvingasiyana nazvo izvi because nguva tinotozozvicreatira problem yekuti kana hunde yachitokwana sazotadza kuirwa muno zvakanaka handimaona zvaitika kashamuka murova pakambudisa ropa pakati LMG yakapinda bhandi rese chirwa munhu uchiona chikudai but haana kufa ndakamusiya ndakazonzwa zvangu ndakazofa hondo yatozopero papapa ndakazoti akazofawo zvake but ndakamusiya ndiye munhu akatitengesa zvakatirwadzai zvakabuda pachena kuti tatengeswa nemunhu ende akauraisa vanhu vakawandisa but zviri zvokutengeswa izvi hondo dzacho zhinji vanyazoti papapo vanyazoti apapa hazvisiri zvega zvotika kuti munhu vafembera kana kutenda yes toziva kuti maOP aiva ariko ndiye mwaive muroi mukuru kuti maigona kungori kungoobservwa musingazvifungiri ende mukasangwarira maigona kungozouraisa vamwe vanhu vasina mhosva mchiti pamwe vatengesai maruva nechine OP but kuvatengesi kuve kuvaipati vanotaura nepovho inotaura yega kuti ushu but as we are very careful sakonisa no gentlemen usangoti ukataura kuti mutengesi uyu mutouraya atiurayi munhu because vamwe mapovho yaivenganazve mumwe aivengerwa kuti ane tundo twake onzi kana zvaane tundo twake todaiso vamodzi mutengesi yeti vamwe asiri atengesa hondo yangoitika wenze petrol saka taizwa kuti hatingourayi munhu wese wese nekuti angonongedzwa nzi mutengesi but vatengesi vanga variko vakawandisa yango imari zvavo vaida mari pamwe kwacho mumwe aitengesa nokusada mari kana kusada sei but kutya because you understand kuti ndikasvika ndakabata pfuti nini fasi amai ndibikire urayai huku iyo ndoda kudya sadza amai vanotouraya huku equally same prove yakasvika ane pfuti ofuta acho anokuziva kuti zvakati zvakati pamwe anotaura uri kutya kuti pamwe anenge akutika kana kuti but ndo pamwakasvika pakazoguma pane strategy yekuti povho taona kuti povho ingakuware both sides saka taita kutaura povho tasachavatyyi varungu kana tataura povho mukaona vauya vataurirei musarohwe musanetswe vataurirei kuti vauya vaenda uku otaiza kuti havatendi pamwe pacho ofuti vangu vakubvunzira kuti vakanzwa kuti vaenda paiwo opposite direction saka last yatatopoka vataurirei because munokuvara nokurova munofanira kupisirwa misha atakuona avapfuura nepanapa manje so havana kana nguva zvekuti vanofanira kuva vari padhuze panapa masafe but vatengesi general vanga variko mujipa wamunoziva kuti this was a brave mujipa vakawandisa but ndingangoenda kukanganwa zvangu vakawanda nemazita but vakawandisa because bhesi rega rega paitowanikwa mujipa akashinga aitowanikwa pamabhesi ega ega paitowanikwa mujipa akashinga zvekutito pane kuchasiya kudaitoepana mumwe ainzi Chris he was more of a comrade zvake pati zvake
haiti changa asina chiri kuti yanga akabata but the way I operate nayo kana comrade angakashinga mfana ikuti any mission yamunomutuma angasikata aibudirira aibudirira unomufana uchimuchaza kuti webosi and he was very unfortunate kuti vakabva vasomuraya musisifaya vakabva ngopfurwa musisifaya makuno vanga vachiva kuzviziva anoita kuti vatengesi variko ovhekutesa kuti iyeyu ndiye anotana saka azongonza kuti hamusisifaya ndobva akazobva ngopfurwa but he was a very strong young man kuti vaiti mutuma zvese zvesaita sine mazvo ceasefire makaenda kuassembly point iko ceasefire zvakaitika paceasefire wakauya mashefu akashedzera ceasefire yashedzerwa papai akaisuzwe together pachief office ndipakagara macomrades papasina umirawo mushefu tipapo patakaungana takasiya vashoma vanga vari mukati shoma chaivo vazhinji tataungana pachikoro papachi saka tiri ipapo tiri paparedi papada kuitikawo drama futi apa mashefu edu anga vatouya vatoripo ndobva vatishedza kana pataenda tiri ipapo mahelicopter akauya vakatiita insecurement titori muground mahelicopter kusvika mashefu akusimudza peace sign machina kuti aiwa haisisiri paona kusvika mahelicopter ayamara yes ndokubva vazonotaura ndokuzotaura zvokuti dai kuri kuti tisina kuita zvekutsiga takangoti makomedzi zvavo hasha dzavo vachinadzo open fire tikaine takatoridzirana ipapo paground ipapo but vanhu vakangona vanzi mirai musaridze futi musaite sera vakangadaro saka from then kubva zvapera izvozvezvo inzi kwaap saka isu takatakurwa takaendesa makomedzi kuchinodzi kuripo kwanzi kumutandavo ndokwatakavaendesa ikoko kumutandavo zasi kunoona chipinda puzo saka ida awenda tikaenda nemabhazi edu kapai ndibva ndanosiya mosike zvaitika paground takataona kuti no situation hainonyatsa kumira mushe kuap so ndakaenda tine mabhazi kuti tine mamwe maprivate cars emawewisha zvangavavigena ndibva ndasiya about 2 maplatoon machivi tikasara ikuno including my section yandaifamba nayo ndanosvika mupepo vatanoburisa macomrades ap vatatsuka zone saka ndakatombochovha takasara edu tiri machivi vatazombogara sinoti macomrades ndaichienda kumaap tingizonovha zvizvapera izvi ndokuzosimuka uka takazoita maikwazo vatazoenda kumutandao kanga kune vanhu ndokwandakazonogara kusimple point yemutandao then ndopakazonzi first group yakatanga pakazouya mabhazi kanzi makomiza ese madetachment komizazi ese muri kudiwa kuharare taikuap patangozopinda muchibhazi cheche kubva taunzwa kuno kuharare tazoiswa pane kunonzi kugoromonzi bhesi raigoromonzi famto takanosiwa ikoko tambogara come deployment ndadeploywa kumash west then ndana kushanda nacomrade robson manyika late ndovataitinawo kumash west
zvachova ndakazoiswa kukaroi were the first Zanda forces inotanga kupinda kukaroi yanga iri zebra by then were the first kutanga kunopinda sitakatanga kuenda yes Zanu yanga yako vakatoisa office yayo by then but kuma-comrades manje ndokutaka munogara kaupenyu kakati obei zvakaitika kuti tikati imba yatikanosvika tikapiwa tikapiwa imba sezvakaita inoike kuti ndo yedu isusu mazana iri papo iyo ndiyo yaive mazibra apa papasina kuwirirana zvachose makore apapasina zvachose kwai kugara kuti dziri pamasaiti vamwe vedu ava vaingoti kana kwasviba every kwangoti tsvama nero vaingoridza kuti zviye zvikuda kutyisidzira nazvezvi but isusu hano hatinomboretaliate taingosiya zvakadaro ndokugara takadaro kuti azopedza papa inini makomwedzi zvekunokusi handichazvikwanisi because mazuva acho tuzvizise kuti taita basa rei esi taimobiliza because taiti pamobilization exercise even ana former president akatomboya tonana navo tikaenda navo tichiri vanhuwo tichadya navo pamatebhuru tunovaridzirwa tichidazvokuti tichidya navo patebhuru kudaiso tichaintroduce tichikapera zvino tosangana nemadhiye comrades angu vakutoti ati sitatokuamisa atokuami takutohora mari isu apa isusu manje zvedu zvavo zvichinge zvepati takutohora mari kaisusu takutohora mari aishi tatosara kaisusu ndibanakanguti makomedzi andaendinawo ikokoko ndakangoti ndikudzoka ndasanda kusvika kumusha futi by then kati ndikudzoka nchambonosvika kumusha ndivata kuti ndakadzoka ndivakangobva ikoko ndauya kuno ndino ndimubhazi rangu kuenda kwaMutare kuenda kumusha kwangu ndimubhazi rangu kuenda kwaMutare ndasangana nokomredi wandaizivana naye anziri kuenda kupiko and by then tatajambwa nekombyuta pakazobviswa takakurudza kubviswa ma-ap wakasara kapuwa tumari ma-aps saka zvese izvo zvatotija zvakatijamba izvozvezvo akati ano tikuenda kutongogara shamari handira kuwana kana sendi saka ndanzwa kuti mari iri kuenda kutongogara ndokwandokutoenda ndikati chitojoina nakuenda kutongogara ikoko tatobvirana tatotese takutenda kutongogara tatenda kutongogara kwakutomona asvika tona tongogara tumari zveshuwa turipo asi munhu anga pane mamashefu aitondiziva ngaipiwe mari yako tapiwa mari dzedu kapepeta zvaita izvi ndakasa kuenda kumusha pandaenda kumusha ndichidzoka kumusha ndikati ndidzokere patongogara papa ndinoona kuti zvakamira sei ndichingosvika ndopakaudza vanhu vakutotakura kuenda kuzetene akunoenda kutraining azokosimudzira ndatojoina navanhu vakuenda kunotraining. That's how I joined the army. That was the end of my revolutionary. Mazukira kumusha, mujishika kumusha. Mabana baina. Nipo makasiya, matumasi baina mkuya, guruna. On my bank was there. Ashanga kuona mwana chicha katika. Pane jamba. Mai vangu akazondiona before tsandaenda kumusha. Okay. What happened is mai vangu vakanzwa
nevamwe mupenyu asi ari kukaroi. So vakakwira mabhazi vakasvika kukaroi vakanotsvaga vakandiwana. Vakasvika vakatsvaga vakandiwana. By then vaindiwana kudaro haunana. Bad, it was good. Yes, vanhu vasikafungira chafaka kuona nezvavaiona vari kumushauri ndozvaiitika. Saka ndio vakatanga kuuya vandiona. Then ndio vakazoti no, izvi zvitagara kupi. Kana mudhara vaimbogara maimbomudana haifenzi kudhara macho vachirodza kuti ano tane mbedu kuGlenview. Ndokuzopuwa madetails eGlenview. So. Saka pandakazobva ndakudai ndakatofuna kuGlenview first. My father was there. Kumusha mwana mbuya wangu wanga vachiriko ndoenda kumusha kwangu. Pane mubvunzo wamakabvunzwa naamai mukoma waro? Vakabvunza. Handizivi mai. Handizivi bhosi. Zvokuti ndakandambonzwa kuti kwakaitika betro kwakatika ende havana kuzoonana. Would not be a statement yekuti ndaigona ndava ndaiti hakuchisina. Because muhondo mwaigona kutiza akadai. Unogara kune imwe nzvimbo kuti hakufuma kaonana kana kuti sei unogara akuoparetera ikoko. Saka ipapo ndakavata kuti handizivi. Zvakangwana kuti kana pakapera hondo chitaita umbotarisirawo neni wacho tidzongwa changodini changoonawo kuna ati tuturu tasvika. But information yendakazoda kungoitira kuti yaigona kunge iri chokwadi. Tazoona makore acharamba achingofamba pausonota munhu wese akagonda anofana kunge akadzokera mumusha make. Saka my answer inge kuti handizivi kuti ari papi izvozvi. Muna comrade here wamakapedzisira kuonana naye ma-AP wamuri kutsvaga kuti ndakanga ndina comrade Nhingi wandakasiya ku-AP kana kuti comrade Nhingi vandakasiya kuKaroi, hatina kuzomboonana, handizive kuti vari kupi, ndivaidzi comrade hani kuitira kuti kana vachiteerera chirongwa vachiona vanobva kuti munhu ataurwa ndini ndiri mupenyu. Yeah. Ariko panomwe ndotoziva kuti ari kupaidzi big change. Munhu iye handizozwa kuti ari kupira ndozomuona. Handina kumuona. Ava mumwe wamwe vanhu handaiziva. Nomumwe ainzi Hazard. Handina kuzonzwa futi nenyaya yake kuti Hazard akazofamba sei. Nanhasi ndingoona chishuwo choti dai ndaiziva kuti mupenyu here ari kupi, but I know kuti takapinda musisifaya ari zvozitaititisa. Vakawanda wanda. Kuti unongoona kufunga kuti mwaidzi Jackson kana aindirwira hondo yaindinakidza iyeyo aiita seane shave rehondo chaivo chaivo chaivo. Kuti nanhasi ndiri kugara ndichimufunga. Was a great fighter. Aitoite mudzimu wehondo chaivo kana baba kuwa futi. Saka mumwe futi wandisazomboona asina ndimbozonzwa kuti ari kupi. Tozoita umwe anga ari sectoral commando yedu Cape Station. Soziva kuti muntaraunda yari kupi, kuti mupenyu here kana kuti asi. Soziva izvizvi. Vamwe madharaunda andipromotawo chindiri pama-recommendations ema-promotions. But takangoparadzana ipapo handizozoona futi kuti ari, but I know kuti muZimbabwe akapinda. muZimbabwe akapinda. Pane issue edo kuti mutauro ngendaa
ngati tiri pachivi apa ndotry kutaura kuti wonero then akatanga detachment commander wayo first move my first days akazochinjwa ke later yes I've been home neshayo of 3 hondo first move hondo machibita irova nokuti pakauya Rex Nhongo mugaza akauya nepachivi akapinda muzoni medu akazvionera ega akagutsikana kuti vakomana mukuru wahondo ndagutsikana mukaona tikapinda muZimbabwe ndiri mupenyu ndinoda kukupai kuti mutonge masvingo. I remember those words. Chakuta ndinokupai kuti mutonge kumasvingo. Yeah. I remember because akanga agutsikana neudende karuka. But unfortunately, just from Zimbabwe, it's a different story now. It's a different story. Vakuru irindi zvemunhu wekuti upenyu hwakurarama ndihwo but mabig guns ava ndinotozivana navo zvakasimba vanhu vaitondiziva kuti vauri macommanders anani even like the vice president VP Richard he came to my zone paatori pandoziva kuti pachii kwaine munhu ainzi Cosmo anotozviziva tikadya tese masadza vachipfuura vachienda zvavo vaenda vachitenderera mazoni vaive mamoments ekuti but yakome Dominic yaive nani pavakaita operation yavo havakapedza zviri right yakambopisiridza ndiya mudhara mujuru pavakapfuura hondo ichagasara ichiitika yanga yakaipa because vakanga vakutsvagwa kutsvagwa zvebasa ya vangwa kumuda kutsvaga kuti ari papi shoko ranga rafamba information vanga vaibata vari kuti Rex Nhongo ari munhu ari mungazi havakasara vakambomutsvaga but anyway was a gandanga that one vakaisa kudresa svikawabuda zvavazodzokerawo Mozambique but amboita mabattles vaisara tisaisara tizopindana navo mabattles vakutsvaga vakuru vedu manje tumaivhenzi tumwe tunombofungika wadzimangwa aizofamba senya. Comrade Cosmo, your last message kuma comrades ana mujiba machimbwido amakafamba navo munguva yehondo yechimurenga vari kukuonai vari kunzvimbo dzakasiyana siyana pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Message yandingada kupa yekutanga ndoda kutanga kutenda both vabereki ndida kuti ngetenda nyika yese tozoti vanhu ndisakaparticipate muhondo but in particular kwandakaoparetera nyanyisesei kwachii ndakaenda ndisina ndebvudzi sakabudira machii ndo vabereki vangu vakandirera vakandichengeta kusvika hondo iperi ndakachengetwa kwachii vanhu ivavo ndinoda kuvamba ruremekedzo rukuru mujiba tina chimbwido the difference yanga iri kuti chiri tatine pfuti vanga vasina but truly speaking the role yavakaplaya muhondo imwe sacrifice yacho yaitopfuura yedu macomrades vasikaita kuti vanhu vava vanofanira kurembekedzwa because mujiba waimutuma pane vanhu vane pfuti kuti endai munotasa zvakati achienda asina pfuti mwakawanda macho macomrades kadaita karasikirwa neupenyu daisiri upofu macomrades makuvingwa vaapapa macomrades zvakamira soso macomrades saka those people ndoda kuvatenda zvikuru nebasa ravakabata nguva yehondo vatenda zvikurusa kotiwo kumacomrades hongu macomrades tozviziva kuti zvataitarisira sizvo chaiva zvakaitika
asi kuti zvakaita zviri kunyatsa kuitika infact pasiri zvuma asi kuti chikuru chatakarwira chaive chekuti titore nyika yedu yesi takachiva izvozvo takachiva saka tirase makombezi ngatirege kurasa nyika yedu nenyaya yekuti zvinhu zvedu hazvisi kubatana kana kuti hazvina kumira mushe tozviziva yesi tiri kutamba no doubt about hapana asikazvizivi izvo but tiri kuti hatirase nyika yedu because of that munhu wese akaona kuti izvo ndiuninana chimoyo ndakazoenda after hondo ndichinoona makuva ariko ndovatoti munhu wese ukafunga kuti right makuva ari ku vanhu vaisi vaivai wozofunga isusu kati tiri muno mufront wozofunga kuti pane vamwe atakafushira totaziva kuti izvozvi zvina nhasi hapana anoziva kuti vari papi saka zvinhu zvakadaro zvise izvizvo hawa hatingazvisi hatizvirase hatirase macomrades hatirase ende macomrades zanu hatipandukiri zanu never vanhu vachinzi macomrades aripandukira zanu pf munhu yari kunyepa iye ndiye anenge atopandukira zanu pf because macomrades hatirase zanu pf because hatina kurecruita titori part and parcel of zanu pf saka macomrades hatipandukira kuti tikaipandukira tosiyirani toisiyirani vese kuti tikapandukira zanu pf which means nezvese zvakaiti vanisana rumasango marumesava which means tatovapandukirawo nesuwo futi tavapandukira saka ngatirambe takashinga yenyika vadzima kana tikasarwa tikaende pano pasi akenwido denga richati riwata ndo meseji yanongodawo pamakomodzi ngatingoshinga tozviziva zvaprogress matambudziko tinawo anorwadza uchazopune rimwe zuva mashefu vachazozviona kuti vanhu ava vanokosha ofuchi ndozviziva zvakuti vanozviziva hazvikuti makomedzi anokosha vanozviziva asi terek hazvina dauti because vese makomedzi kusine nguva chete vachazogadzirisawo kuti saka makomedzi ndongona kuti vamberi nakushinga seslogan yataimeta zvichanaka ameno zvichanaka ri asi zvichanaka handisi totenda vavatira kukutendai nenguva matipa totenda 2 hours tichigara pasi tichiteera matsimba amakafamba nawo kuti tizowana mukana wokutaura nemi pazuva ranhasi tinokutendai totenda neno tirika wakazoponga kutaura nemabati yaifamati 2 hours ndatobati 2 hours takagara chitaura tichitaura chi totoona kuti unongona mamuchitokurukura sekukurukura muchitoona kuti mimi manga muchikata zvimwe zvakawanda vakutaure chimwe nechimwe tinogona kutoita kana zuva rese kana mazuva maviri kana matatu zvamaiti zvamamutazvezveshuwa munogona kuti 3-4 days muchitaura kana utanga unongonoza kamwe nekamwe kaitika zvakawandisa hazviperi ndifunga kuti from 1975 to 1980 every day papa ne-different activity zviperi nanditika aiwa tinokutendai aiwa tinokutendai you heard it from comrade Cosmo vataurawo kuti vane magamba macomrades avakarwa nawo kana muri kuona chirongwa chinechi mine shuviro yokusangana nawo tibate kana muchidawo zvakare kusiyawo nhoroondo yenyu tibatewo zvakare kwezuva ranhasi sekutaura kwandaita kuti tiri muno muHarare. Thank you to our camera person Elizabeth Nyaguyo and producer of this program Frank Wesere. This is the program The Forgotten Veterans. Keep watching, share, comment and also tell others about the Liberation Legacy program. From Warren Park, my name is Robert Tafmani. For now, it's bye-bye.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.
taigara mumakomo mumakomo yehondo vataimanya takavatesa taigara mumakomo mumakomo yehondo vataimanya takavatesa vakomana vasikana magorisa mumakomo vataimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.